Mwakadise sekuru. Mushi tinosiba. Kuti sekunobviwa. Aiwa kunobviwa kwakanaka sekuru. Ini zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina sekuru. Ndinofara kupindawo mukati memusha wenyu. Panguva ino sekuru chekutanga zvida vamwe havakuzive vari kukoneke kutanga pachivhitivhiti pedu paSly Media TV papa. Saka ndichikumbira kuti mutange nekuzviintroducer kumhuri yeZimbabwe iri kuona panguva ino. Aiwa mashoko akanaka tinotenda. Inini ndotwa sekuru Shumba. Ndinoraramira mumusha weMufakozi. Ndiwo mandoramira ndichibata matarisa izvozvo. Tinotenda sekuru. Regai tipinde munyaya isusu yeSly Media TV kana kuti ini Sokostina zvandisimudza kuti ndiuye pano. Ndichirangarira takakurukura mazuva apfuura sekuru. Mukandibata mukati aiwa Sokostina ndine nyaya yakundinetsa kuti nyaya iri kundishungurudza. Nyaya iri kutenderera iyo ichitaurika vamwe vakutaura zvavari kutaura asi nyaya inosanganisira Eddie naShailet vashakabvu tinongoti vashakabvu vazorori murugare vakashayika nokudawo kwetsaona. Asi mushure mokunge vazoti vashayika pakatanga kubuda nyaya dzakawanda wanda kuchibudikirawo nyange nemurapi achitaura kuti ini ndini ndanga ndakavaita kuti vaite mari. Ndakagona kubatsira ndichiti chinonzi chidhoma chikwambo kana matokolo chaya zvinhu zvakatosiyana. Chandingagona kudajekesa ipapo ndechekuti ukanzwa munhu achinzi ane chikwambo zvichireva kutsanangura kuti panoendwa kumarinda uku kwandinoti kumakuwa. Kana kwaendwa kumakuwa panoendwa paguwa remunhu wausingatozive. Zvichireva kutsanangura kuti rikange riri guva ramai hazvinei kuti ndinomuziva kana kuti handimuzivi. Paguva ipapo panoendwa. Kana paendwa panotsvagwa munhu anenge akaurayiwa zvisina kunaka. Zvichireva kuti akapondwa akafanira kurwadziwa. Ndiye munhu anotsvagwa. Kana atsvagwa panotorwa mweya womunhu iyeye. Kana watorwa mweya womunhu uya unoiswa matinoti mugona kana kuti mudende. Munhu uyu ane matauriro anoitwa naye. Takutora kunoku pane muzukuru auya apa arikuda kuti uende iwewe uchinomusenzera. Zvavanomusenzera pagore rega rega neshungu dzangaunadzo unofanira kunge uchiuraya munhu mudzinza rake asi iye uchimupa mari. Alright. Ndo chinhu chinonzi chikwambo. Tobva ipapo toenda pane zvatinoti zvidhoma. Chidhoma chigona kugara chiri chimwe chete. Choda mukadzi choda murume zviri zviri. Zvazvinogara zviri zviri kudaro kana mukada kudzika nemararamiro atinoita munyika munomu tinogona kuita mukoma mai kana baba vane mari asi ukatarisa vapwere wavo kana akange ari mukadzi kana musikana haarorwi akaenda anogara nguva diki obva adzoka. Akange ari mukomana anongoita chirombe akaona basa rinongopera. Nekuti kana chiri chechikadzi chiri kuda kushandisa munhu chaiye wakabereka. Chiri chechirume chiri kuda kushandisa munhu chaiye mukadzi kuti ivo vange vachizoita mari. Saka muchiona pachisangana nematambudziko ekuti vana vanenge vave kutoshandiswa. Mumwe anogona kutoita munhu anoita sekuti ane pfungwa dzisisina kukwana. Asi ukatarisa papfungwa dzake zvisina kukwana izvozvo ukatarisa nemari wacho anomuda stereka anomuisa padhuze. Anomuitira chero chado nekuti anoziva kuti ndiye muridzi webhizinesi. Ndoenda pamatokoloji apo. Pamatokoloji panosiyana pakuti pane vanoti vanoita zvecasting kana makambonzwa nyaya dzakadaro. Pane vanoita zvecasting. Izvo zviya manje zvinonyanya kuzokurumidza kupanduka nenyaya yekuti hazvinei neropa redu maitiro atinoita matare epasi. Izvo zvinowanzwa kuitika kuvarungu kana kumaindia ari panonzi Dr. Ngoma ari paZambia.
munenda makawanda moita katsinyenya moita mone mumodzoka nemari asi mari iyoyo inouya ipapo ikapera yapera zvichireva kuti ukatadza kushandisa zvakanaka uchangosara wane matrauzi anenge akaendwa neasidi waikutambura. Saka hatiwanzi kukurudzira zvinhu zvakadaro. Ndo kusiyana kwakaita zvinhu izvozvo maererano nechinhu chinonzi kuromba. Tichibva ipapo tinoti pane zvidhoma izvozvo kunozove nedzimwe nzira dzinoshandiswa ipapo dzisinei nekuti waponda munhu washandisa munhu wauraya munhu unogona kungotishekeresa kuti usabereki ungoregera kubereka ako upenyu hwese ungoita mari. Kazhinji zvinotoitika, vazhinji vakawanda zvinoitika. Iwe woziva kuti hausi kuda kubata hama, hausi kuda kubata vana vako, hausi kuda kubatani, wongozvishekeresa iwewe wachabereke zvachose woita mari yako. Koita zvimwe zvinongohaiwa 6 months choenda choita mari chodzoka, unofanira kudzoka nguva yatikawira chikadzoka chege yamozva. Koita zvimwe zvinokwanisa kutochekeresa mhuka chaiyo iwe uchiita mari. Zvinouraya izvi zvinonetsa pakuti unogona kungwara uchinzi une mari ukuita vakadzi vakawanda, ukatengera mota nedzimba. Uri mukadzi une varume vakawanda, ukatengera mota nedzimba. Chiri kutsvaga ipapo chii? Kana ari murume ari kutsvaga kuberekesa vakadzi vana vakawanda, kana ari mukadzi ari kutsvaga kuberekeswa nevarume vana vakawanda. Kana aberekeswa vana vakawanda pagore anenge akuuraya vana ivavo nekuti zvinodaro pagore. Saka kana makatetsa nemasei munoti ane mari saka achienda nevakadzi vakawanda nemota. Aiwa chaukatora chakavimbisa kuti pagore chinodaro pakaichi. Vanenge vachitoshungurudzika noti kuti vanenge vachifara kuti vanenge vane mari. Parinozongoshaika ropa iroro chinotokwidza kuti kana washaya ini handikuuraya ndichambokweva ropa rako kusvikira wawana ndokufa kwanozoita. Tingati ndokufa here kuri kuzoitika kwemaaccident nekuti murapi uyu sekuru kafera vaitaura kuti vamwe vacho vanozongofa nemaaccident saiyeyu vari kutaura kuti inini ndakazoita kuti achifa nekuti haana kundipa mari yangu. Zvazvinoita manje ndida kuti ninyatsokujekeserai nenzira yamunonyatsokunzwisisa. Inini ndine zvidhoma zvangu panapa nezvikwambo zvangu panapa, ndinoita mashiripiti akasiyana siyana. Muzukuru auya mupwera agara apa, sekuru ndikuda mushonga wokuromba ndite mari. Towirirana undipa mari anondipa ingava 10,000 njacho yekutaurwa, ingava 5,000 zvi ogara apa ndomupa mushonga yangu oenda ozotadza kuita zvatikawirirana. Zvichireva kutsanangura kuti inini wacho ndiri kuita matare handitorina simba, nekuti kana ndakupa chidhoma changu iwe ndinongochidetsaka kuti chikudetsa uye kwandiri. Chotadza nei kukudetsa uye kwandiri nekuti chinhu chandakupa ndechangu kainini. Ende munhu wacho pandamumutsa ndini ndinopaziya. Zvandiri ndopaziya ndawirirana newe ndajekeserana newe kuti iwe uri kuda mari, une mari yakati une mari yakashota, ndotora chidhoma chiya kana ndomwarira ndokupa. Muzukuru chiendai munoita mari. Maenda manoita mari. Ini ndoona kuti nguva yangu haichaite nezvatikawirirana. Ndoshandisa kachidhoma changu. Wonaka mwana wandikakupa wewe muzukuru. Kuno ukandinangu ndawirirana kuti tipedze zvatikawirirana. Saka iwe chiita kuti munhu yeye auye kuno, kana kuti chiita kuti munhu yeye arware, kana arwara okurumidza kunditsvaga uye kuno kutopedzerana. Saka kana ndine zimba ndakupa mushonga wokuromba, muzukuru atadzaita zvatawirirana, handina nguva yekumutsvaga, ndinongotumirana jabulano ari panoswera auya memanja. Ari mupenyu achifamba achiruwa nazvo zvichimhanya kupinda zvichimurova kuti ukutadza kuwirirana zvatikataura nasekuru. Handimirire kuti aite extend nekuti ndinomuda, handidi kuti afi. Takaitirana zvinhu muchiwandi, toya tokumbirana apa, togadzirisana manga matadziko, toti chidzokera unoendera mberi, kwete kuuraya. Kwete kuuraya. Saka tiri kuti chii manje apa? Tiri kuti simba panga pasina here nekuti mumwe akazouraya.
kuuraya simba ka zvinenge zvichirwa kutsanangura kuti simba paturi inapa nekuti chinhu chiri kukuitsa mari iwawo chizive kuti chinotora mari sei chichiuya chichiunganidza mumba. Inini ndine secret yacho, ndinoziva kuti kana chichiuya chinoya sei chinoita sei chinoita sei chinoita sei chinoita sei. Zvinhu zvakadaro zvingatoitikawo paupenyu zvekuti munhu anozonzi azosvika pakufa. Zvingatoitika ndezvekuti kana achishandisa mutemo wekuuraya pagore wanga ndichitaura, kana achiuraya munhu pagore, matauro andiri kuita izvozvo ndo zvingatoitika kuti atadza kuirana kumatauro asekuru. Chinokwanisa kutotaurwa kuti chiendei munopedzisa. Sekuru ndo vanodaro. Sekuru ndo vanodaro. Chiendei munopedzisa vaya vanhu vakawanda. Asi kunoku akutadza kuita zvotiri kuirana. Ende munopedzisa. Saka ivo vari kuti vakamupa zvanga zvisina ropa mukati. Vaifana kunge vangozvidedza zvakauya. Nekuti haungafambe nemota usingazivi security yangu. Zvidoma zvinorova munhu ane achimhanya. Harare ukamudana 12 o'clock anayapana. Nekuti ndo ndingataura ishona yekuti ndo baba vake kana kuti ndo murungu wake kana kuti ndo manager wake ndo chinhu chinomupa mari. Chiri izi kuti ndichidedzi ndichichiudza zviri kundishungurudza maererano naye. Asi kana achiuraya handimbocheuke kumashure nekuti nenda tokubvunza katatu kana kanomwe unozvikwanisa here. Uchidaira tadza kuchongotora. Zvinozonetsa papi iye munhu anenge amboti ndozvikwanisa. Anogona kunge akutoshaya ropa racho. Nekuti akatadza kuzvifambisa zvakanaka ndo zvinozoita kuti hama dzinopedzisira dzakuzoziya futi kana achikanganisa imwe mitemo inenge yaudzwa yacho. Hama mukuziya munotorana mese muenda kun'anga nguva kumalawi Mozambique kana kuenda kumaprofita kana kumapasa maakurwisa munhu uyawo. Zvichireva kuti chikwambe chichasvika pakukurirwa kuti chiuraye nekuti vachiruda kuuraya vamhanya kaunobatsirwa na chaisirwa fenzi achakwanise kupinda. Saka zvareva kuti vanodzimara vazongokukurira kana uchirarama uchikanganisa mutemo.